Zuva aramba kubhuliwa naKetina akati bodo iwewe unotuka vamwe chihure asi une vana vakasangana, umwe ndisimboti umwe mupolish umwe ndewe kunotoni. Chii chakadaro ichocho? Uye ataura akaexplaina zvakaitika pakushayika kwasese vake. Zvinorwadza mwoyo asika hatina kumhoresana, tivunzane kuti taswera sei. Anyway, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Ketina ndiye atanga akati vedweka chero ndidhakwe sei handirare nemurume wesister yangu Amanda Mahabane. Wakavatwa nemurume waJoy ukapiwa chakapedza mbudzi, wapedza ndokuuraya mukadzi waba mukuru chaiye chaiye. Iwe uri mhondi ashau akuna kuna. Iwewe wakadya zvakare tsvina yataitaura iya paDubai. Uri rombe rechikadzi saka wakarambwa naPrince Mutsipa, wakasimbiswa netsvina sewezhizha zvawaidya kupi kuDubai. So ndokutaura zvakawanda, zvimwe zvacho zvisingakwanisiki kutaura newangu muromo. Munondiziva wani. Zuva ndokudhisaida kuti aiwa iye haachadi kuramba achiita zvekutamba pano napapo, ndokungoti murume ndewe white, wana ndewe light brown, humwe ndewe dark black, iwe uri ombre tie and dye gona rezvou national park yemitupo iri mumba mako. Unoita shoma here nhaiwe? Leave my late sister alone, you got the wrong one today. Sure ungafananidza ganda rangu nerako iro rinoita kunge tie and dye Georgette. Kwana iwe utarise munhu ari kundituka, ari kunditukira vana, ari kunditi ndakahura vana, woona kuti zvangu zvitori nani. Abva tiregai ataure nyaya yake nechishona. Nyaya iri pano ihombe. Nhasi handisi kuzokutuka. I am going to tell you facts. Hey, hausiriwe here 14 years ago wakasika Aslam uchizviti uri ngochane zvikaramba. Kwakuzohakana navamurungu ava ndokuita vana vemapepa. Pawakati ipapo uri mwana weAslam Sika. Now, here you are sitting on a high horse uchindituka kuti ini ndiri Aslam Sika. Hatizi tese tinotamba njuga nechibereko. Hautonge Facebook wangu. Unodherera vanhu vasina kufunda. Kwete inini. You got the wrong one today, sisi. Shuwa unonditi ndakahura vana. Naiwe, tie and dye. Ini ndakapika 14 years ndiri pamurume ndikabuda same father. Ko iwe wakanozendemura mwana kuchibhishu kwakudzoka naye mumba. 4 vana, 3 baby daddies, 3 nationalities. How can you compare my life ye 1 year muCanada newe une 14 years uchingokwenura vanhu musoro nairo dzibwa rako risingaperi? Ndipe 14 years muCanada uzondibvunza kuti unei? Self-employed kuita sei? No one can employ you. Handiti unotozikamwa kuti unopenga. Zita rako chairo riri mumabhuku remapenzi eIreland. You are body shaming me wangu. Ndiri munhu wechikadzi. My body is shaped like a woman's body, unlike ... You are shaped say wisdom tooth. Uri munhu weombre plus hauna hairline. Face yako neyangu ndeipi inoshandiswa kutyikidzira vana kana vachinetsa mukombi? Unonditi attention seeker. Sandi iwe unotamba wakachama paFacebook uchitaridza vanhu vachoya chewhite. Hautongi Facebook wangu. Wakati wana tiri pano swedera uko. Unouya pano uchiti nhuhwidzira weti nefesi nemapimples. Munhu ane 40 years chii chakadaro chinenge ngozi? Kuuya paFacebook uchiti nyaudza uchitengesa mapoti waya ako ayo uchiimba wigi na wigi weye. Look at your hair. Tarisa rako kuartificial hair ndinokudambura chako, kunatural hair ndinokudambura again and again. We are not the same. Unozive ine zveusingle mother. Let me educate you. Iwe uri a single mother, meaning you get support from baba vevana. Kuzoti mothers who are single, meaning vanoritira vana vavo vega. Get it? If you don't get it, forget about it. Iye muvheti waunaye ane chirungu chatate tito tu guruvhani unovhairira vanhu vasingazivi. Uyu akangofanana nababa munibonde raitobias wekumashops. He is right about you. Always talking like a parrot. Mai vako chaivo hamugoni kugarisana. Asi unoda kutaura mai vangu unovaziva. Not everyone fights with their mother.
isu vamwe tinotorespecta maparents edu. Your own father is dead, asi unotuka sisi vangu vakafa vakuita sei. Your entire bloodline doesn't even hold a candle to joys of intelligence. Ziva zvokutumwa iwe parrot, iwe uri mouthpiece, iwe handina basa newe, uri mujibha nachimbwido. Tell your boss to come kwandiri direct, kwete kutuma bete kumukaka. Henry musikana webasa, saka iwe unokwenura vanhu musoro semuwhatsapp group. Unogona kufonera immigration trying kundidzivisa mapepa, but Mwari achakutaridzai kuti hamubvisi munhu paamuisa. Do your worst. 7 against 1. Takaenda. Udze Midhu kuti makumbo ake akafanana nehangu, ngagare pasi. Zibhibho. So Zuva aramba akati iye haangagone kubhuliwa neumwe mwana anodzosera. Ati iye aneta nekuti Ketina anongofunga kuti Facebook ndeyake. Kungodai ndiye Facebook master, ndiye arongera vamwe master apati, ndiye akomenta chino, madam boss vatakiwa, ndiye aenda kunovarwira vekumurova mari yekudema, wamanya kudema wadai. Munhu wese icontent yaKeti, besides kuti content Keti ndiye muridzi weFacebook. Asi Zuva ari kuti aiwaka isusu takatanga kare nyaya dzeFacebook idzi, saka iwe haungasviki pano wotiudzira kuti tiite chakati. Veduwe, kumba kwenyu hakusati kwambofiwa here nhai Ketina. Toziva kuti makazva kwamuri 20 mese muchakakwana sekudaro, saka regai kutarisira vamwe vanhu vakashayikirwa motoona nyaya dzavo dzekufirwa senge content. So netizens ari kuti vari kumira naZuva panyaya iyi. Famba naye Zuva, haasi Mwari pano paFacebook. Ngahambe ayolala nezvibvudzi zvavanotenga kuDragon City, achiti quality vanhu vanoshaya shame. Buying plastic kuna Ketina, ubaranzi hwacho very backward. Hatori kana class, kupfeka hagoni. 14 years uri kuisland. Vamwewo ndo vari kuti you are Zuva, nothing or anyone can ever stop that, but storms and winds are going to come and try to stop you. Iwewe you always come out shining nekuti uri Zuva. Vamwewo vakati facts are stubborn. Zuva hapana paungambokombea netimu iri. Please do not put yourself down uchirwa naKetina. I said before, Zuva Ebentete is eloquent. Kwete ana gongo mtoto ava vanotambira kunonyudza. Facts kupela havana. Vatamba level 1 of education vadhera nezvinyadzi kana V11 acho hapana. Saka nyaya yekuti Zuva kanorara kumba uku munhu akamuka akafa iri kupinda papi? Well said Tete. Ndakazvibloka kare inizvi. Ndatoona kutoti ndakutohakana nemamepo. Pese paunongoteerera mukadzi uyu anogona kuita 10 minutes asina kutaura rimwe vara, kunze kwekungo funga kutuka. Facebook dei yagona kumumisa nekuti vana vedu vanodzidzei, nekuti kana atanga kuburitsa guys nyaya dzekutuka idzi, aiwa anogona kuenderera mberi chero 1 hour achingotaura chii chako chiri pakati chakazodai, zvinhu zvikandosika zvichivharigwa mabhurugu guys zvinotonyadzisa kana kutaura. Vamwe ndo vari kuti sezvawangotaura Zuva kuti pane munhu atuma Ketina, tiri kuti isusu atonyarara nekuti ari kunyatsoziva kuti haana nyaya naZuva. Fungisai uyo akawanda kuseri uyo achichovhera ndiye asina kunaka. Anototya kuya ega yekedero because anoziva kuti who will suffer the consequences of her action. Ketina pauri Zuva Ebentete hana kana do. You told her one zvituko zvake is repeated zvinyadzi achingoita noise chete hazvina kana meaning. Wagona kumupindura. What a big bully. Rise up to her. I have always known how unique you are. Keep it up. Counter yezvituko zvake with facts chete unenge wamupedzera. Bitterness yake ndeye kurambwa nana my friend. She will never heal. Kuura kuya nemusoro wekuche kutomumba my friend Naemi. Ndaita akangwara but aiwa bitterness yake yakaoma. She always thinks kuti Facebook ndeye kumba kwavo nezvituko zvake tazvijaira, hapana word raachataura, hakuna hashawa taneta nazvo. Vamwewo ndo vari kuti famba hako munhu, we are behind you, you don't touch 054 baby and get away with it. Team Gweru yapenga ikati bodozve isusu paMidlands Hotel hatizvibvumi. Kana waperegwa nezvituko uya kuinbox tikupe zvimwe, toda kuti titomuita project yanhasi
tomuratidza kuti aiwa ka Harare handiyo iroga guta muZimbabwe, chero isusu vemukobha, kusenga, mambo, mutapa tiri pano tinenge tiinewe. Wagona popopo chera ngazi kwekutambira musikana wemasters uyu bhizi kukumbira masters kuti achengete gona rezveu rake. So ndo zviri kubuda mastreets ezvi guys. Vanhu vaneta vakati aiwa Ketina wanyanya, munhu akashayikirwa nazisi vake. It was unfortunate kuti munhu anoshayikawo muri mumba imomo. Ime muchitongoriwo mavictims enyaya dzacho dzinenge dzichiitika between vanhu vachizvirwira, tisingajustify fact yekuti munhu uyu anga ane mukadzi, but tiri kungotii, tiri kuti chiregai kuramba muchitukana nezvevanhu vakafa. Tsvagai dzimwe ka muri kuda kumutsira munhu zvinhu zvinomurwadza pamwoyo. Ko iyo mari yemahouse girl inonyorwa here kuti iyi ndeye munhu anga achipisika ningirikini, iyi ndeye kukwenura musoro, iyi ndeye munhu anga achitamba nevana panze? Hainyorwi. Chakakosha ndechekuti munhu anogona kuchengeta mai vake. Zuva auya neevidence akati mai vake havagweshi avo vanomira nedzavo tsoka, uye akavatengera mota, havazi kana pawheelchair. Kana vari pawheelchair, iwheelchair yekutoti mota iyoyo ndiyo wheelchair, but basically life iri kuenderera mberi pagwero apo. Do leave your comments on what you think panyaya yaZuva naKetina. Zvichapera zvakanaka here? Iye Ketina ari kumbotumwa kuti zviite sei? Why achida kuita representative yemunhu wese ane maproblems? Kudema uko atoona kutoti vanhu vaenda Canaan, ivo vasara Ijipita, hapana ari kumupindura. Maititi vari busy nemaprojects avo. Abva achaya kuti oita ripi, ndobva ati aiwa better arwisane naZuva. Guys, the best way to deal with Ketina is silence, because zvinhu zvinomurwadza anoda kuti paitike back and forth, paitike content, but ukamunyararira aiwa unenge wamupedzera.